vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. As a family we are really worried. Saka mukoma zvakaitika ndezvekudai, ndine imwe young sister yangu uyo ainge achigara nemurume wake kuno kuSouth Africa. Ndini ndakatoita kuti ange achiuya kuno kuSouth Africa, but now ava kuZim. Saka ndakabva ndazoenda ndichingoendawo kunoonawo imba yavo, because vakabva mukutenga imba mukoma, ende kwacho kwavakatenga imba kunodhura, ende maprizes acho avakandiudza, even paakandiudza pafoni ndakatomboramba, but ndakazoti manje ndaenda kumba kwavo ndo pandakazoona kuti ya vanhu ava vava nemari. But ivo bamunini ava pavainge vachiri kuno kuSouth Africa vainge vasitomborina mari. I could see kuti he is a hustler, but mari vainge vasina, so vakangoti vaenda kuZim ndokubva vamboregedza kubatika ivo bamunini nemunin'ina wangu. Saka taitongogara tichitongotaura kuti vanhu ava vanenge vari kutambura chete. Dai hake atendedza kuti munin'ina wangu ange achidzoka zvekare kuno kuSouth Africa, because vainge vakaenda kumba kwemurume wacho ndokubva varegedza kubatika pafoni. Vakaregedza kubatika pafoni I think for about half a year. Pavakazobatika mukoma ndo munin'ina wangu paakazondiudza kuti sisi toda kuti tinge tichikutumidzirai mari. Ndakamboti zvimwe kuda vanhu ava vari kuita majokes neni. Vakabva vatondirakidza kuti vainge vatondibhukira matickets, saka I had to fly mukoma. Ndakatoita bata mukoma, I had to fly from South Africa ndichidzoka kuZim. Ndakatoenda ndikatonogadzirisa passport yangu, yainge ine departure, ndokubva ndatokwirawo ndege for the first time ndikabva ndauya kuHarare kumba kwavo. Ndichitoburukawo mundege ndichitoona kutoti ndainge ndakatomirirwawo nabamunini apa wanikwe vatori nerimwe zimotikari rakatonaka. Saka ndakati ndasvika pamba pavo usiku hwacho ihwohwo handina kurara mukoma, handidi kukunyeperai. Pamba pemunin'ina wangu pane dzimwe kitsi idzi mukoma, dai kwanga kuri kunzi dzinochema dziri panze, but kitsi idzi dzinochema dziri muceiling apa, dzinochema dzichiita sekunge idzo vatori, ende kitsi idzi kana dzichichema dzinochema kuita kunge vana. Saka mangwana acho ndakabva ndazomuka ndikabva ndamubvunza kuti naiwe munin'ina, kozviko zvinombochema muceiling? Ndokubva ati ikitsi, imba iyi patakangoitenga takangouzwawo kuti panapa pane problem yekitsi dzacho dzakawandisa, but throughout the day mukoma ndainge ndakangoteya ziso ndichingotarisa everywhere, hapana kana kitsi kana one yandakamboona. But during the night haurare kane haurare. Iye akatonditi most of the nights ndinototora ma-earphones, ndobva ndatopfeka ma-earphones kuti ndisadzinzwa kitsi idzodzo. Dzinenge dzichichema dzichingoti ng'e kuita kunge pamba pacho pacrash. Mukoma nashe ndakabva ndachizotanga manje kubvunzisisa musikana wavo webasa, ndo paakabva azondiudza zvimwe zvadainge ndisina kunotisa, because takati tapedza kudya ndokubva tazongosimuka paya. Saka sezvo painge paina maid takabva tazobva kukitchen kuya tichienda mudining, ndokubva tangosiya ndiro dziya dziri patable. Saka ndakangoti zvimwe kuda maid achaita sei, achazotora ndiro obva azorongedza achisuka. But mukomana achi maid to my surprise akati akasikawo kuya kuzorara. Ndikabva ndatoti koma topedza basa here vasikana, kasi pano munorara musina kusuka here? Akabva ati ini pandakatanga kuvashandira ndakabva ndazopiwa mutemo wekunzi kana paya tapedza kudya handichatotendedzwi kuti ndinge ndichiita basa or anything, kunyange kusimudza mutsvairo handichatendedzwi. Uye akabva anditi kuseni kwega amai guru munenge muchizoona kuti mumba munomu munenge makachena, pandinenge ndichazomuka ndichakumutsaiwo. Saka akazoti mangwana acho makuseni ndokubva azondimutsa. Mukoma takabva tabuda tiri tose tichingoenda mukitchen, ndobva ndatoona munin'ina wangu ainge akatotimirira mukitchen. Akabva atoti konhai sisi, komamuka. Then akabva atanga manje kupopotera maid kuti why is it wamutsa sisi. Saka zvakatondishamisawo kuti ko iye akazviziva sei kuti mangwana acho makuseni tainge tichazomukira tichienda kukitchen kuti ange achizonondirakidza kuti mukitchen munenge makachena, achitoti handitombozivi kuti wacho anotsvaira pamumba munomu ambori ani. Saka mukoma ndakabva ndazoti ndaona zvose izvi ndikabva ndazokasika ndikabva ndaona
ndaneka. Ndakati ndava kuno kumukoma, zuva randakaudza murume wangu, ndakabva ndazorara usiku hwacho hwose ndichingobuda mututu. Then murume wangu akabva ati, nyaya dzevanhu usataura. Saka so far handina kana wandakamboudza, but my family they are so happy kuti tavawo nembinga. Bamunini mbinga mufamily. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai guru avo. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi kuti ndinge ndichitaura nyaya yacho ndinobva ndatanga kubuda mututu. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri musikana, ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndauyawo pano padare renyu ndichidawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Saka inini mukoma, izvi ndo zvinoitika kwandiri each and every day. Mukoma nashi ndinorota umwe murungu. Saka murungu uyu pandinomurota anenge achindiudza kuti iye akandipiwa nababa vangu. Apa baba vangu handitombovazivi, amaiwo vangu she is not even helping me because havatombodi kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya yacho iyoyo. Kana ndikangozama kuti ndinge ndichivabvunza kuti nai mama, ko baba vangu vambori kupi, vanobva vatanga kupopota. Sometimes vanobva vatotanga kutondiblutika. Saka so far ndiri kuno kuzvangu kuSouth Africa. Saka ndakatanga kurota murungu uyu, ende akusi kunzi pose pandinorota murungu iye anenge achindiudza kuti uri mukadzi wangu ndakakupiwa nababa vako, ndinenge ndichirota a different man. Ndinotorota murungu iyeye anenge akapfeka sheti yake enavy blue nemashorts aya mabeach shorts, akatopfeka maslippers, uye zvekare anenge aine imwe neck chain yaanogara akapfeka. Saka anotoya kwandiri obva atonditi, ndikuda kuti unge uchirara neni. Saka ndinobva ndatanga kuramba ndiriko kuhope kwekwe, ndichichema ndichiramba ndichiti handidi kuti ndinge ndichirara newe. Then anobva atanga kupopota achiti, unozviziva here kuti ndakakupiwa iwe, I have the right yekuti ndinge ndichirara newe by force. Kana akangodaro anobva atondiudza kutoti ndakakupiwa nababa vako, obva atondivhura makumbo, obva atotanga kutoita bonde neni. Pandinotomuka mukoma, ndinotonzwa kutoti kunenge kutori nesikarudzi yemunhurume inenge ichangobva mukubuda musikarudzi yangu, that feeling. So mukoma nashi, I have been having this challenge and amai vangu she is unwilling to help me. Ndambozama kuti ndinge ndichishandisa maremedies akasiyana. Zvimwe zvekare zvakaitika ndezvekuti pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatombogara neumwe mufesi. Saka mufesi uyu akazotoita zvekutondirova achindidzinga pamba pake because patakatanga kugara tose ainge asingadi kuti tinge tichienda kunotestewa. Ndikabva ndati pasina kutestana, ini ndikabva ndati pasina kunotestwa kuclinic, iwewe neni hatife takasangana pabonde tisingashandisirane dziviriro. So ndakabva ndazoti one day ndokubva, saka akabva azongoti one day akabva ati it is fine. Saka handei tinge tichienda kunotestewa. Takabva tazoenda paya ndokubva tazonotestewa, tose tikabva tabuda tiri negative. Saka usiku hwacho iwowo we really had some nice time, ndokubva taita zvedu bonde. But mangwana acho mukoma akabva azomuka achiti sikarudzi yake yenge ichirwadza. Saka akangoti sezvo takaita kakawanda, maybe this is the reason. But akazoti adzoka achibva kubasa ndokubva andirakidza sikarudzi yake yainge ichiita kutyisa, yainge yakaita kuzvimba. The following morning mukoma, mabhora ake ainge achiita sekunge ainge akapomberwa mweya, ndokubva taenda naye kuchipatara. Saka akazoti apora ndokubva andirova, akabva anditi wakandipa kasiki iwewe. Saka kubva ipapo I have been struggling to date anyone because I am even scared kuti ndinokwanisa kuzotokuvadzisa varume avo vandinenge ndichisangana navo pabonde without protection. Saka this is what I am facing. Handizivi kana kuinewo remedy yandinokwanisa kushandisa, but so far mukoma hakuna remedy yandisina kushandisa. Ende chinonyanya kundirwadza ndechekuti I physically feel kuti pandinomuka paya after ndarota murungu yauya achindibata chibharo, ndotonzwa sikarudzi yemunhurume ichitozvomorwa mandiri because it seems as if chinhu chacho chinenge chichirara neni chinovhunduka paya pandinozomuka. Saka I am asking for advice. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamai kuti
tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, zvimwe kuda baba kwavari ikoko, sezvo vanenge vachitoziva kutoti ndine mwana wangu ari samwe ndo wavanobva vazoshandisa kana vakaromba iye, because hanzi kazhinji vana vanenge vari musango, vaya vanenge vachinzi vana vemusango, ndo vanonyanya kugadzikwa zvikwambo izvozvo, because even if you are wherever you are unenge utori ropa ravo, but zvinenge zviri zvinhu zvisina kunaka. Even paya like mastep mothers, pane umwe akandiudza zvekare akati hanzi ndo vavanowanzo kurasirira mhepo dzimwe dzinenge dzavanenge vava kuona kuti dzava kunogara pavana vavo, vobva vangoti uya ari musango ndiye anofanira kuti ange achitakura zvose zvinorema zvemumusha. But it is very sad. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Munoziva here kuti ndainge ndimbori muprofita wenhema. So mukoma, ndakati ndauya kuno kuSouth Africa nekudawo mari, but ndiri kuZim ndainge nditori mbavha chaiyo, then ndikabva ndazotanga manje kuwirirana nomumwe mufesi ainge aine sowe rake, but mufesi uyu zvakazoita kuti tinge tichiwirirana, iye ainge achisvuta mbanje, saka ainge asingadi kuzivikanwa nevamwe kuti anosvuta mbanje, saka aiwanzokuya kumba pamba pandainge ndichigara, ndobva ndatanga kusvuta naye mbanje kusvika tatanga kuwirirana manje. So inini ndakabva ndazotendeuka, but kwainge kusiri kutendeuka, kwainge kuri genuine. Saka takabva tatanga manje kuchibira vanhu mari muno muSouth Africa, takambobira vanhu mari muno muSouth Africa tichiita zviprofita zvenhema, ndokubva tazodzokera kumusha. Takati tadzokera kumusha manje zvatainge tava kuita, taiti kana tikapfuura nepamba panenge paine vanhu vatinenge tichiona kuti vanhu ava vane zvipfuwo zvakawanda, taibva tazodzoka usiku hwacho tobva tatora ivhu repamba ipapo, kana kuri kunzi pamba pacho kana paine makuva, then taibva tazoenda tobva tazononokora ivhu kumakuva, taibva tatora ivhu riya kumakuva, sezvamunoziva kuti mweya wemunhu kana afa unokwanisa like kumuisira muteyo. Saka muchinda uyu wandainge ndichishandidzana naye, iye ainyatsokugona manje kugadzira muteyo wekuti mudzimu wepamusha ipapo kana usina kusimba, hamuna kuti iko zvinozvo vanhu vazhinji havachabikiri midzimu yavo madoro, saka midzimu inenge isisina simba, vanhu vachingoti tinonamata. Saka taibva tazoubata nemuteyo, then waiti kana wabatwa paya nemuteyo, iye ainge aine rimwe bhodhoro raainge akapiwa paakanoromba chiprofita, then taibva tazoisa ivhu riya mubhodhoro riya, then taibva taudza mweya uya kuti unge uchizogara mubhodhoro. Zvino waibva wazokumbira kuti unge uchisunungurwa, saka taibva tazoudza kuti iwewe kana uchida kusunungurwa unofanira kuti unge uchitiitira chinhu chimwe chete, unofanira kuti unge uchizochinja kuita nyoka. Saka ipapo mukoma zvataizoita ndezvekuti taizongoramba tichingotenderera munharaunda muya tichikonzeresa maproblems akasiyana munharaunda imomo, then taibva tazochidzoka pamba paya tobva tatanga kuprofita, tichiprofita kuti mumusha muno mune urombwa nekuda kwekuti misha mishoma isina urombwa. Then paya manje patinenge tazounganidza veukama, taibva tazotora manje wani weukama uyo watinobva tazogadzikawo zvekare mhepo yekuti iye asaona zvakawanda, then pakuzonomwaya hupfu nemvura ndiyo yaizova signal yemhepo, ndiyo yaizova signal kumhepo iya inenge iri mubhodhoro kuti inofanira kuti inge ichizobuda ichizozvirakidza senyoka. Saka sezvamunongozivawo kuti nyoka iyo yagara inongotsvakawo panzvimbo pekuti panenge pakahwanda, pekuti inofilawo very comfortable. Saka taizoti paya kana veukama vameka sure kuti tinenge tisina chatinenge tiinacho, nyoka iya tinenge tichitoinzwa ichitoshinyira, but kutaura inenge isingagone kutaura because tinenge takaibata muromo, tinenge tisingadika kuti mudzimu uya unge uchizotaura kuti varume ava imbavha, matsotsi, vakatora ivhu paguva rangu uye vari kundishandisa, vari kuda kuti ndinge ndichishanduka kuita nyoka kuitira kuti
kuti vange vachikubirai upfumi hwenyu. Saka taitongogara tasunga mweya uya muromo, but taitonzwa nyoka iya ichishinyira, then taibva tazoenda paya kana muri mubhegi taibva tazongovhura bhegi riya tobva tatobata nyoka, kana muri muwardrobe mukitchen unit kana kuti pai tobva tatobata nyoka, tobva tatorakidza vanhu vaya vatinenge tichibatsira kuti maona urombwa hwasekuru venyu kana kuti urombwa hwagogo kana kuti vatete venyu. Saka taibva tazochaja vanhu vaya tobva tati hongu tabata urombwa uhu, asi musha uyu munozviziva here kuti unoda kuti unge uchicheneswa. Taibva tazovaudza maprizes edu ende taiwanzo kuti tinge tichikucheneserai musha tinoda kana mombe 4 kana kuti 5 depending nekuti pamusha pacho ipapo vanhu tinenge taona kuti vanenge vaine mombe dzakawanda sei. Saka ndozvatainge tichiita mukoma, takararama kwemakore nemakore tikatovaka dzimba tikatotenga motikari izvezvi mukoma, nekuda kwekuti tava kuzivikanwa munzvimbo dzakawanda because urombwa huriko. I don't want people to get me wrong, urombwa neuroyi huriko, but kune vamwewo avo vanoshandisa mikana yekuti vange vachishandisa advantage vakaitawo sesu kudai. Saka right now inini nemurume uyu wandainge ndichishanda naye takatotaurirana tikati tikufanira kuti tinge tichimbonosimbiswa, tichatsvaka kuti tingaenda kunosimbiswa kupi, tobva tadzokera kuSouth Africa. Skill iri kuSouth Africa takatoona sekunge rinokwanisa kutombotipa mari because skill racho iroro havasati varijairira. Saka nefriend yangu takabva tazotaura tikabva tati zimu yava kurwadza hongu tine zvemabusinesses zvedu, saka tiri kuronga kuti tinge tichienda kuSouth Africa, kuBotswana kana kuti kuNamibia tinge tichimbonorakidza vanhu mashura because ivo especially kuna Namibia havazvizivi izvi zvokuti unokwanisa kutobata nyoka uchitorakidza vanhu kuti ichi ndo chikwambo chenyu. Saka ipapa tikutoronga kuti toita sei, tikangogara tawana base it's either Botswana kana kuti Namibia kana South Africa. Chandinodira maSouth African ndechekuti mari vanoburitsa, kana ukangogara wavarakidza mashura mari vanokuburitsira bhegi chairo svinu. But ndiyo confession yangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndainge ndimbori muprofita wenhema. Izvi ndo zvatainge tichiita izvi ipapo panguva yacho yatainge tichibira vanhu zvipfuwo zvavo. Iko zvino zvitava kufunga kuti tinge tichimborova vanhu nepepa 2 tikuda kutsvaka kuti tingaenda kunyika kupi kwatisingazivikanwe. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma confession yangu yakamira sekudai so. Ndine umwe mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye gore rakapera iro. She was a married woman even though inini I am a married man. Saka ndakabva ndazomuda nemoyo wangu wose. Saka mukadzi uyu ndakabva ndakamutengera iPhone uye zvekare ndikatengera mwana wake an iPad. And mukoma iPhone yandakatenga it was somewhere between 23,000 rands and tablet on top. Mari yandakaburisa ipapo yakawanda. Saka the promise was that she was going to dump her husband because aita sekunge murume wake hanyatsokumugutsa pabonde like anikadora so. Saka takabva tazowirirana zvedu. But now what she is telling me, ari kutongondiudza zvimwe zvinhu zvinotongobohwa. Ari kunditi hey, I cannot even dump my husband. Iwewe unofanira kutanga wamboramba mukadzi wako. Saka inini zvandanga ndichida ndezvekuti ndinge ndichimuita mukadzi wangu wechinumber 2. Saka tiri kunetsana. Saka zvaizvezvi mukoma ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundipa mushonga wekuti iye ange achibvuma kuva mukadzi wangu wechinumber 2 because mari yangu akatodya mari yangu. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Kune mushonga here wandinokwanisa kushandisa kana kuine vanhu vanebarika? Please ndiudzeiwo kuti unozvifambisawo sei kana wafunga kuda barika. Ndeipi imwe mishonga yaunofanira kuti unge uchishandisa? Please help me, advise me because mari iyo yandakatoluza, mari iyoyo yakatowandisisa. Saka I need your help very fast. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi hanzi ndiri kurwadziwa neIphone zvekare neIPad randakazotengera mwana wake mujolo the pandemic.